Tunapanga migubi. Changamure vari pamberi penyu waunzwa naishe wenyu Ishe Mapuranga. Anonzi Tongona Lamek ndiani? Mimi ndakamirwa ndimuna wacho. Muri mwana chimunonzani? Gizmo Tongona. Gizmo. Majasi Dogas. Nyamombe Helmo. Mandipira Wilson. Ndimi changamira vanhu vese vane imwe chete yabva kuna Ishe wenyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai tikurukure zvinetswa zvemubhuku rako. Uya nemboo dzako chitupare mari dai. Ibhuku rake here kana kuti ibhuku ravo vari pamwe chete? Ibhuku rakangobata. Ibhuku rimwe chete. Saka ibhuku ravo kwete rake. Sabu watu ndiani? Sabu ndiani? Alba. No, ya kubuza. Sabu gani? Chitaura Sabu ndiani? maniri. Ani? Sabu maniri. Manire. Taura isho chinji runetso. Pamusoro changani. Nyamombe aisinyatene. No, aisinyati igusho. Iguzungu. Ndingangoti mudunhu mangu mune chikadziko chakaitika pavhiki 4 chimwana akawirwa akafukunurwa. Saka zvadaro ndopatakati kumbira chiremba kuno kuti asvike muvhiki 4. Asvika muvhiki 4 chiremba bva ari kuda vanhu vemuvhiki wese mumatare. Saka pavanhu vese vakauya iyo misha iyi nguva yakatadza kuuya. Ingati pamasura apo ndakamupinda muvhiki 4 ndichimboadresa ndichivazivisa kuti chiitiko chakaitika ichi chiremba achada kuuya muno. Asauya muno iyi ndiani mashandiro ake. Ndinogona kuti atiziva anogoenda kumakuwa kana kuti achadini ndo achaziva chinyi mashandiro ake. Wanga ari pamitingi ndiwamandipira wakatosimukawo wakatotsindana naizvo vakati haiwa zvakaitika zvinodini zvichikadzi kumunzvimbo. Asi ndakazoshamisika pari kuuya vamwe kumatare ivo vanokwanisa kuuya vataenzera neimwe misha isina kukwanisa kudini kuuya. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Mwana akaigwa zvanhasi akafunwa papera nguva yakadini? Mwana wayo kuzvikuratidza kuti akanzwa Agasti. Saka ndirifunga ngatingoti kwigwa Agasti akabva ndizvo takabva kunwa nguva iyoyo here chakazoti tizoone pazoonekwe kunzi mwana afukunurwa. Pane akazowirwa futi mumasure makuva e1 pane akazowirwa ndo pakazoti paonekwe rinde rekuti rakadini rakafukunurwa. Musisina munhu murinda macho? Murinda hapana tachera, asi mbuya wanga waripo wakawirwa mwana uyu wanga waripo achitoti tauro ndiri nyakuputira chinyi mwana netauro iri riri pape. Mbuya vaya ndobva watatauro rerere varifusirawo pamwe pasaidi vachita kuti pamwe munhu akaipo kuti munhu anzodini anzodzoka futi otora aziya kuti zvinhu zvazvadini zvaoneka. Saka isi tichienda kuona nzvimbo iyayi mbuya vaya takangovati tauro racho riri kupi ndobva varifukunira futi pamwe padini vakarifukisira tauro iri nerinda racho ringori pasaidi murinda macho makaswa chidhina chirimo achichakura gomba daiso vakuvhamasa vamepesa chidhina netumasazo tumwe twanga turaradza kuti mbuya wabva pakagura mwana uyu wechituru mbuya wachona chiitiko ichi
pakazodza kechi2 apa mbuya wautionesa panga pane tumasanzu tumasanzu twakatemwa tukasa kuti papaso pechii pegwa kubudza nechina chirimo. Right, idzi ndonyaya dzakataura dziya dzinoona nekastomu yedu nekuti kana waine masamoni amakawapa munoatora masamoni acho ese masamoni iyayo so that hadzina appeal nekuti tiri kutaura tarisa tsika dzedu kuti ruzevha rwese handiri rwakanyora petition kuti tinoda kuti chiremba auye tione kuti chiitiko ichi chiri kuitika chehuroi chiri kufamba sei handiti so that haina appeal. Nhau dzedu dzezvetsika nemagariro edu hadzina appeal. Tinodzitonga maererano maringe nekuti tsika dzedu dzemuno mamakoni tinoita sei kana zviro zvadaro. Tsika dzemamakoni kana zviro zvadaro izvozvezvo ruzevha rwese runoenda kunaya sabhuku kuti kuuyiwe nachiremba kuti aongorore kuti nhau idzi dzisazoitike futi. Nekuti vanhu vanenge vaine zvemishonga yavanogadzira zvakafanana mishonga yekuuraya munhu kuti munhu aite mabhizinesi, mishonga yekuti munhu arime umbesa, mishonga yemaraki and so forth inoseenzeswa nechiwanhu kuita mabhizinesi. Saka imimi chikonzero chekuti vanhu vese ruzhinji rwese rwarequesta kuti aiwa dai mambo mapoti tumirewo munhu anongoongorora kuti zviro ichi shamiso ichi chinoitika sei, imimi muchizogoramba chikonzero chenyu chachiri chei. Changamire mazvida enyu Mutara ndiani? Wilson Mandipira. Okay. Mutara ndiani wakanda kuti mabhara nanga achimira. Ndinotenda muchangamire. Nekuti mukana kuti tipindure mushaende kupomerwa. Chokwadi muvhileji medu zvakaitika zvataurwa ndiShe. Chokwadi kuti takaunganidzwa padombo naIshe. Aiwa, chokwadi chekutanga ndechekuti zvakaitika here kuti guva remwana rakadii, ndopanobva chokwadi chekutanga. Chokwadi zvakaitika. Saka zvaitika izvozvo hazvina kukumadzika here kukushamisai? Zvakaitika shuwa. Hazvina kukushamisai here? Zvakatishamisa shuwa. Mashamiswa maifunga kuti chii chinoitika? Pazvakaitika apa ndakandisipo panguva iyo. Aiwa, hatinamboti wanga uripo here? Hatwazvinzwa iwe. Ndazvinzwa nekwandandiri. Aiwa, tina kuti iwe pawazouya pacho ndakagutsikana pakataurwa naIshe. Saka chazokuregedza kuti usaite sei iwewo ushamisika nechiitiko ichocho. Inini ndabva ipopo pamitingi ndakazoona Ishe. Inini ndiri mupostori kwaMarangi. Ndiri mupostori kwaMarangi. Ishe wataura izvi ndakatovatsigira shuwa kuti no zvakanaka zvashwangirira. Asi ndakazowaona Ishe pasaiti. Ishe chirongwa chamauya nacho chakanaka zvatondika hame neni ndatovhiringika ndicho chaitika muvhileji medu. Asi inini changa Ishe, inini ndiri mupostori kwaMarangi. Apa handikwanimba kundipinda. Ogosakwana sei even kwaMarangi vanototaura kuti kana paine zvinhu zvaitika enda kumadzinza undogadzire zvinhu nyaya dzako magadzinza zvapera wouya woreurura wodzoka muchechi. Ndokunga zvaitika zviri zvemumusha mangu. Kana zviri zvemumusha pangu mamandipira. Kana zvaitika zviri zvemamandipira. Ishe kutaura kwawakaita wakati iwo. Inzwa titaure kana zvaitika zviri zvemumusha mako ita sei? Ndinoenda kotaura.
kuti chi ndina kutaura kuno kuchechi kuti ndodambudziko ndasangana naro nokuchechi vanonditaura kuti kana unoda kuti vanochinipa gwara rekutora kana kuri kubuda ndochibuda ndichiogadzirisa varokutaura kuti enda undogadzirisa kana chiri chiwana enda kunanga utodii unogadzirisa iwe wapuwa warning. Why did you take that route kutoti ewo mambo ari kutuma chiremba chabvumirano? Handina kutora route iyoyo. Mushure mekunga ndataura naIshe, Ishe akabvuma chichemo changu, chikumbiro changu chandandaisa, Ishe wakachibvuma. Wakanditi nini sei wauya wadii kuenda una sabhuku. Ndikati ndafunga kuti mimi ndimo ane soko, saka ndauya kwamuri. Ndikadzoka zvekuna sabhuku wacho komutauro wataura sabhuku kuti ndozvanda izvo ari zvakabvuma. Chanduziya chakaita tichibva pamiti wamandipira vanoziva kuti handichiri ready for vakabva vamhanya kuenda kumba kwandinogara ndakufonera kumba ndikanzizvoni pana baba wari panapa ndikati ndiani ndikanzi varutiwonivamavandipeka kana waundida wandisiya kufo kumba wakudei ndikanzi okay chiita kuti ndisangane pai munzira ndakafambawo ndakunapanosangana napai munzira vavati ivo Ishe pamadhora pane madhora anganzi abviswe madhora ekuti chirembo asvike pai munzvimbo vakanditi ivo ndandikumboti ini handikwanisi kubvisa dhora iri nekuti ndikabvisa dhora iri kwedu kucheche zvinhu zvinenge mushonga wandatobata ndo chikumbo chakataura chedhora ichocho zvekuuya pachiremba wanga wazoti chiremba ari kuuya but mashandire ake nini ndakasati wazoti chiremba anotoshanda sei kana asvika munzvimbo. Saka ingada kutaura zvekuchechi kwenyu kuti wanotobvuma kuti unotonzi enda undopedza zvakasari kunakasari wodzoka wouya woreurura kuti ndakange ndaenda uko ndikandoita zvakati zvikatichitsa pakati asi ndauya hangu ndaakureurura wopinda hako kuchechi kwako. Changamire wangu hatindoendi tisina kupuwa mvumo iyoyo, nyaya yedu isina kutotongwa ikoko. But iwewe inzwaka mukuru ndiani chechi yako nekwa Ishe wako namambo wako kwanogara? Mambo munhu mukuru. Saka kana mambo ari munhu mukuru iwewe wataurwa namambo woenda kune munhu muduku hausikwana kutuzvidza munhu mukuru here. Ishe Changamire, Ishe awo munhu mukuru chaiye, mwana mudoko kumutarisa asi munhu mukuru watinorespekta chaizvo. Aiwa nzwakanai muchinda pindura mubvunzo watikubvunza. Ndakubvunza kuti mambo nechechi yako chikuru chii? Mambo mukuru asi kana takuchechi chechi irikuta kuti upenyu hwangu kuti usazoende musango, chechi ndinoikudza kuti chechi ikuru. Ugoti mambo mukuru chechi iwu mukuru noti kana mubhaibheri macho wale madzimambo arimo. Madzimambo arimo toenda kubhaibheri madzimambo makuru pane maprista hayarani. Tarisa ndeupi David anga ari maprofeta akanga ari pangari pamusoro paDavid. Solomoni maprofeti anga ari pangari pamusoro Hosea. Wangota mutombo wazifu kuti maprofeti wangari mukuru ndiye. Hayaraki yaMwari yekusika pasi panapa ndechi handiva mambo madzimambo ndoza ndikutora Changamire kuti semabvumira akanga aita Ishe ndataura nawo haana kutaura padhora chete pa asi wakataura kuti uko ane dambudziko ndianoenda ikoko. Irizwa muchinda isu tinoribira rukoto unobvisa zviyo zvekuti rukoto kana usakazosvika hako asi unobvisa rukoto zviyo zvekuti rukoto rwiko zvinozikanwa kuchechi kwenyu. Ndisana kubvisa kusateerera telefoni dzemukuru wako chechi panapa ndokwanisa kumufonera unogona kwafonera Changamire right but atikafoni nekuti une mhosva and next ndinoda kuti uzozive kuti mambo mukuru chechi inoteera madzimambo ndiwo vakanga zvechechi zvazouya mumashure madzimambo nyika ino vanotonga
ndakubva pane munhu ndombomubvunza ndakubvunza ivava kuti mwana akaigwa akafukunurwa akaonekwa tauro rake wane panzi imi mukazvibvuma kuti zvinhu zvakaipa dai anga ari mwana wenyu maona tauro renyu riri panzi afukunurwa maita sei ini ndayanga ari wangu inini ngadai ndisina kutora gwara iri pa maita sei ndakada ndakada kuchechi ndakatotsvaga kuti zvakamira sei ndakabvunza kune vaprofiti vekuchechi kuti zvakafamba sei kudai anga ari wangu kubvunza kwekuchechi nekubvunza kwakaitwa neawa kwakasiyana kwakasiyana ini handaitora direction imwe gwara iri pai dayanga ari wangu ko mukaenda kuchechi mumabata kuti ndisabhogwenyu wakadaro moenda kun'anga zvonzi ndichapo munoramba iri bvunzai futi mubvunzo wenyu hanzi woenda kuchechi zvonzi akauraya mwana wako ndisabhuku woenda kun'anga onzi akauraya mwana wako ndisabhuku unozoita sei unoenda kunani kuti agadzirise nyaya inini kana kuri kuti kuri kuenda kuda kuziva zvakafamba zvaita sei handina chandinomuita handina chandinomuita tinoda kuratidza kuti pane zvinoitwa andei next pamusoro inini pandakanzwa sokweli vana vangu vakomana vairi vakaenda nehanzvadzi yangu nekuti inini handipindi pai mumatare kuburikidza nezvendinotenda ndinopinda Jehovah's Witness. Saka ndazvinzwa kuti zita rangu rakanyorwa papepa ndakaenda kwaSabhuku ndikataura nenhau yacho iyoyo. Sabhuku akati ndazvinzwa ndichati ishe wedu mabhuku akangawo achauya nhasi ndomuudza nhau yacho imimi tozokudaidzai ndati zvakadii zvakanaka. Ndakaswera ndiripo pamazuva racho neremangwana kusvikira pazuva yaSamueri. But imogoti Sabhuku uyo masabhuku acho ariwo akakuunzai kuno. Ibi motaura kuti hamudi kuita zviro zviri kunzi itai namambo wenyu nekuti mune chitendero chekuti imimi mega imimi hamudi. Saka kana musikadika zvinoitwa muno mumakoni mobuda kama makoni mochenda kwenyu kwamunoda kuwe munomere chiwo moenda kwa social kana kuti kwaZungu iwe unoere magondo unoere chi magondo unoere bere magondo ikaise wana bere mambo waonde kupi wana magwini uri kupi mambo wenyu wana magwini munobva kupi kunyanga kwa mambani kwana sawa but ndekwana beta futi kakusi kunyika na magwini kutotanga because masabhuku acho kati ari kukunza echite muri kuramba ivi moti makaenda kundowakumbira ivo ati kutaura kuti makaramba izvi ndezvemamakoni ndotsika dzedu isu imi musingadi moenda kuchechi kwenyuka kwamarange mondopuhwa kwekugara iko nekuti hamudi kuita zvetsika dzedu kaisusu. Isu taona kuti pafika mwana apa zviro zvisina tsarukano afukunurwa zvisina tsarukano toita tsika dzedu kuti tigadzirise zviro zvisaitike mangwana. Ivi moramba kuti mamboka asaite ndimi wamaona mamboka emini maakutonga chenda kaundogara muchechi kwako kupaka pekugara iko muno wobuda kama makoni. Next njani nyamombe ayatizoyamo satedzere tatora zvango wakakanganisa kana wakakanganisa katoende pamwe aiwa pamusoro yenyaya ndinokanganisa asi kuti mimi ndimi natondudza kuti ndakakanganisa
ndinofunga Simzaizwi nyama. ndinofunga pakaitika chiitiko ichandichi pakanga paine two options dzakadziripo. Ndinofunga Shemapuranga wakataura mashoko ekuti pari kuuya chiremba uchauya padambudziko rekwaMakina, right? Zvadaro asi zvatiri kutaura ndezvekuti auya padambudziko iroro, kana paine havo vanonga vane matambudziko avo, kuti wapinde kuna chiremba vanodini, vanoenda. Saka inini hangu ndakaona ndisina dambudziko rekuti ndingaenda ikoko, saka ndisina kuenda koko. Saka wangane dambudziko ndiMakina. Saka harisi dambudziko remunhu kana munhu akafukunurwa paguwa nderaishe ndo ziso rechi nderasabhuku handiti public place paitika, hazvina kuitika pamba, zvaitika Makuwa. Handika dei muchitondopira Makuwa munotoenda kunosuma kuna sabhuku kuti tiri kuenda kuMakuwa, hakungoendwi. Saka ndo zvamunoita here kuenda kunosakura chaiko. Kundosakura chaiko unotoenda kuna sabhuku, ndosakura. Wai zvakaitwa izvozvo? Anokudzira kuti munhu asazoende achindosakura kana kundoita zvaanozoita paMakuwa iwapo. So that sabhuku anoenda kana wati undosakura oisa nhumwa yake inoenda achindoona uchisakura guwa rako. Nekuti munhu anoti ndosakura akundotora ivhu reguwa reumwe munhu akundogadzira. Handiti? Saka hazvina kuitika pamba. Dai zvakaitika pamba ndopawaiti zviro zvakaitika pamba, saka anga ine dambudziko ndiMakina. But zvakaitika kuMakuwa kwemunhu wese, irose yemunhu wese. Saka sabhuku vanotoita konzeni, woenda kuna Ishe, wouya kuna mambo kuti icho chishamiso chaitika. Mwana afukunurwa, pachisina mwana, machira atori panze, mwana akatofukunurwa akaenda. Vanhu vakandonoshandisa zvakafanana nekuuraya mwana muarea. Kufukunura achitova mutumbi wemwana zvakafanana nekuti kamwana kari kufamba kotorwa kourawa. Haisiri nhau yekuti ndiye munhu umwe chete, yanhau yecommunity. zvamuri kutaura ndezvanyati. Zinyati ndimambo. Ndaifungidzira kuti sorry mambo. Inini ndaifungidzira kuti since zviri zvinhu zvakaitikira pamba pemunhu zvakaitikira kuMakuwa. Zvakaitikira kuMakuwa. Wogoti pamba sei? kuMakuwa nepamba zvakafanana here? Zvakaitikira kuMakuwa. Asi zviine muridzi weguwa racho. Saka inini ndaifungidzira kuti munhu iye ndiye unofamba kufambira dambudziko rapinda mumba mwake. Ndakutaura kuti ita aiwa kwakusaziya ndine urombo chete, tiende panext. Nekuti kana uchiti kuMakuwa pamba hausi kuona kuti utovhiringidza mwana aurawa woti aiwa nhau yake chete. Saka imi munhu akafa amendi panhambo ngekuti ndizvekumba kwavo. Aiwa tinotoenda pamba handiti, asi taenda munga paexample imwe nditaurira tinotoenda kochema nemunhu uyu handiti. Asi unozoona kuti pane zvimwe zviro zvavo zvavanonga vachiita ngekuti munhu wavo. Handina mambo, itai kuti ndakaita ndekusazivana ndakakanganisa ngekuti kuti muye pamberi pamambo zvakahadza vanhu vakawanda kusanganisana sabhuku chikahadzo chamakaita inimi kuignora zvinhu zvemusha zvinokisa kudaro igadzo. Next. Sangamire mambo ndinotenda. Ndanga nyaya iyi yakaitika kumusha kwedu yakafoneka kuti kunoko kwauya n'anga yabva kwamba mamakombi anzi tarise musha. Isu hatina kuunza nyanga, yakarequestwa necommunity. Ndinofunga pane requisition yacho tingazokumbira kuti vazotiratidzira. Hakuna kuya nayo. Asi mahouseholds akaisa sehemu iyoyo. Tinoda kuona list kuti mahouseholds ere ane maspendi ane mumba
muchazoiona wasecha kuti rest iyo imuone mahousehold. Mambo, ndakauya pano paofisi ino ndofunga varume wapana mune t-shirt yakadari ari panze apa aho nevamwe wacho tu vanga vakagara umwe wacho vagara ndikati ndanzwa kuti maendesawo kuvillage 4 iri unokanzi uko kwakafukunurwa mwana ndikati zvikanzi ndikati ndauya kuti ndichekawo ndinzwewo nedare rino kuti zvakamira sei, zviri kumanikidzwa munhu here kupinda ipapo. Zvikanzi no, hazvisi kumanikidzwa munhu. Ndiani akadaro? Ndiwo varume vangu vari muno, ndinotarisira mumwe wacho ari panze. Daidza vacho akadaro timunzwa kuti akapiwa kuti atonge nyaya yanzi uya kudare. Ndakabvunza kudaro. Miraiti ipapo turaunzwa. Verify. Kuti akakupindura izvozvo achiti waunzwa kumasamuno otaura kuti aiwa hazvina nebasa rese. Ndiani? Ndiye uyo. Handichazivi changamire muchingondiyeuka pandakaya muno ndichibvunza nyaya kuvillage 4 kuti tirunzwa kuti kwauya n'anga zviri kumanikidzwa here. Saka kuti kudii? Mukati hazvisi kumanikidzwa. Kuti hazvisi kumanikidzwa. Atabva muno muchitokundana kuti mimi ndavamukuya muchita kuti mabhurika mukuya unomunyirira wanhuno. Changamire. Nyati. Mambo. Inini ndiri mupasha wenyu, ndiri munyana nditoriwo ziso renyu kana dai ndiri pandinenge ndiri because ndine jealous nedunhu renyu. Ndosaka zvakandimanikidza kuti ndiuye muno muofisi muno. Because ndakatarisa nekuona ndingati nhoro ndemusha medu mambo. Ndingati uyu n'anga yako uyai ndingati yaye chi6 muvillage medu. Kusvika baba vangu yezve vatadza kuya is bedridden nestroke nekuda kwenamutsika mutanda nen'anga. Kusvika last time ndakatongwa namambo nabho pana muofisi ino baba vangu vachinzwa ripirwe mombe 3 nenzira idzi dzekufembedzana tikaniswa pane n'anga yapanyambaza tikaniswa n'anga mazikana tikaniswa nen'anga uko nenyaya idzi dzekusawirana mumusha zvokuti taitatirwa mwe nyati ari matemo ega ndisingaonerani nekungana nasabhuku wangu takanyarara tikaregeza kutora mombe idzodzo dzatata dzichiripirwe after taita matare pakava kuti imwe n'anga last year but 1 mai wangu inini nababa wangu vakatorwa ufa waidya mumba yavangu wadaidza iyo sabhuku wane upenyu hwavo ndewekudaidza n'anga nguva dzese wekungodaidza n'anga wadatsika mutanda sabhuku namai wavo ndio upenyu hwavo. This time ndakanzwa futi kuti wadaidza futi tikani kusvika rini mudunhu ramambo makoni muno tichishungurudzwa kusvika pandara mundane panyaya ndebvu dzachena dzinyati ndakatanga ndikamukomana kadiki ndinofunga napapanawo vari padara namambo napo wanondeziva inini baba wangu akanzi varipirwe tine misodzi pamatama tichitambudzwa nekushungurudzwa baba wangu namai wangu. Baba wangu akanzi ngawachikonyora nehanzvadzi yangu kusvika hanzvadzi yangu ene wanga apa aripori right panyaya iyoyo yakachetsekwa natsika mutanda wanza kupinde mudare ratsika mutanda ngakumanikidzwa nekurohwa baba wangu namai wangu. Pakatika izvi ndakauya pano ndikanobvunza ndikati mambo ndinoda kuti ndizive ndanzwa futi kuti kuvillage 4 kwaenda n'anga zvikanzi uko kwakaiwa mwana wako ndikati kana kuriko iyo kana zviri zvikanzi asi hazvisi kumanikidzwa munhu. Ndakafara chaizvo ndikati ndinofunga tape yandakafonera awa ndichitepa ndichitaura nayo ndinayo audio yacho ndichitaura nayo ndiri paofisi yamambo zvanzi hazvisi kumanikidzwa vanhu. Esipo baba wangu ari bedridden makafanira inini handizivi mapuranga ndifunga kuisira tendinako ishe mapuranga ndakatanga ndafonera awa wangwakuramba kudaira foni dzangu wakazokupa ifoni imini ndikataura nem ndikati nditori pakota yamambo makona zvakatsika mutanda takatotaura vanhu tichatobatisa vanatsika mutanda kuti vanatsika mutanda vanouya vachitora zvinhu zvevanhu ndemuno hatidi vanatsika mutanda handiti nhau dzanamutsika mutanda inhau dzekuti vane nguva yavanouya vachitenderera vachidii tichitovasungisa vazhinji tikavabata panapa tikaenda navo kupolisi tichikatuma vanhu kutodii right takange tisina kusankshena iyi takange takasankshena dare iri nechiitiko chakange chaitika muvillage kuti tione ivo wasvika pano wakadii kuti utsvage kuti inini ndakasankshena dare iroro kuti undibvunze mamusipo mama papane wamongo akagara apo ndofunga ndini kuti ndinoda kuona mambo because wakazonditi handina kuziva protocol yedare renyu mama wakanditi apa wakanditi iwoyo zvawaziva usanotsikidze vamwe vanhu ikoko
wakati zita rako ndiwani ndikati ndodzitongona wakanyora apa pepa ranyu apa ndikati ndodzigive motongona kanzi namba dzako nedzipi ndobva wapa namba dzako wakakueka nekuti tine chiitiko chinenge chaitika munharaunda. Chiitiko ichocho chinoda kuti chigadziriswe kuita kuti mangwani zviro zvisadii zvisaite futi. Mambo ndinotenda chaizvo. Inini ndatambudzika mambo kutaura chokwadi ndiri kunetseka nasabhuku kutaura chokwadi nenyaya yeng'anga kusvika ihama dzangu mwana watete wangu upenyu hwake every year bvunzai kana vandakagara nawo muvillage anounza n'anga every year uyu shewo iyo sabhuku I'm worried. Inini ndakatola muzvare uyo mudzimai muzvare womuning'ina weawa ndiri kutambudzika what kind of doing sabhuku anongada every year anounza n'anga kusvika pamunozounza n'anga yachokwadi mambo hatizozvizivi manje because tatambudzwa pamboninyora iye zvinhu zvedelive and strong mubvunzeni ati sorry ilani mambo muri kuona zere ndari kukurawo handiti pane zvimwe zvinhu zvinoitika mumisha imimi mambo munoku musha handiti pane zvimwe zvinhu zvehatred dzimwe dzinoitika dzimwe dzacho kutora politics kuisa mumusha mune vanhu muri kuona muchibatanidza mukatarisa zero rangu iri nezero remwana ndisabu asi ndokuti mwana ndomuita munin'ina handiti mukaona zvavanoita nezvavanotaura pamusoro pedu hatred dzacho nekuprezenta kwakaita nyaya iyi kwamuri ndiruswa hangu zvomuri taura ndine urombo nyati ndine urombo ndimwe henyu nyati asi ndine urombo uzatora sedu wangu zvechokwadi imi munokumana kwenyuwo zvechokwadi kunewo vanhu vadoko nevakuru asi ndinomukumbirawo kuti kana muchiti munhu ndisabho idzai kutarisa munhu nekuti mukaona zvashatawo nemwe muri kushorwa mama mukaona zvashatawo nemwe zvinga zviruzi kwamakoni handiti zvinga zviruzi kwamakoni handiti ndikamutaura kuti kwakatorwa mombe dzakadini ndiwana tsika mutanda because of this young man tsika mutanda ukamukazwa kuti wataura totowasunga wana tsika mutanda hazvitifadzi izvo zvizvi nditaure pavillage 6 pamusoro yechangamiri ndikuona kuti nyaya yakutofotera nyaya iripo ndeyemwana akafukunurwa zvakutaurwa izvi sabhuku wakauya kukumbira vanoona wakauya wamama ngatitaure nyaya yemwana akafukunurwa kwete kuterekuta nyaya ngatipedze nyaya yauya naashina sabhuku nomuonera ndikuva zvekutaurawo varoma ngatikantiutaura nyaya ngatare kuirwa sabhuku haunzi pang'anga nditika ishi asikazivi ndinonze ng'anga panyaya zvipi zvakutaurwa zvawanda zvaazvekubata sabhuku wazodai mwana mudoko nenyaya dzakadai ini chiitiko chakaitika ichi chiitiko zvechokwadi chakaitika chemwana wemakina wakadi wakauya akaripota nyaya yake nditi auya uno kuna sabhuku tikazoti nyaya ikaita kuna nyati wakauya waishi ndiyo mukuru ndiyo wanga kupresa nyaya dzacho mamira wakaita kumakuva wakaona zvakadii hanzi vanhu vakanyora palist haasi mahousehold vanhu vakanyora masiri mahousehold munoti chii pamusoro yechangamiri panyaya yavaruma watingapedza inini handingadi kuvillage 4 asi village rese rinotiwanwa kubva sinzi tichita madai muvillage kana pakaikire kwaunoti handiyibona muzoda kuchitaura chokwadi chaicho chavo ava baba ava ari papa ava wanyamombe ava wana vanyimi mawana kuya le last week wachiti baba hande mutitungamiri tende kumatare mai wenyu ndo waibuda mwana umwe anoshanda gwedhunzo kakatoya inenyaya yekuti takuenda kumatare wakadzamara wakatodzoka kwachiti baba uri kutiza uri kupinda mumba tiringwa zina mai baba waenda wakati ini ndamundiziva kusema madoro asi ndiri kupupurira handingani 4 handiti kuti ichi handizonzisi wana wenyu inini wapi pane hwana tori kupamba izvozvizvi kana miri nhamba dzake tikatofona kiri mumudare ambochema neni kuti baba uri kutirambira utini kumatatu agarisa mutakandikutinetsi kozida kwari kureginzo tikatofonera izvozvi ari kutochema futi kuti baba uri kutirambira kuenda kumatare wana wangu wana wenyu hani wenyu kubereka inini asi wana baba mukuru wana kwamuna handisiziyo kamerasi handiti sakangoona uyu wangu mupambo ndini wakapiwa nhambo ukafonera ini ndichikupindura pafoni ndofunga ndaikupindura nhamba kutura zvakashata ndaitaura newe ndichikuonesa
Noona mupambo wanaka uri mupambo iwe nyaya yako dai wauya handiti wagara pagiraundi tataura namupambo zvakanaka nekuti nyaya iripo ndeyekuti ndeyevhireji ibumbiro remunhu wese ndichikupindura ukati ndiri kurikodha ndikati rikodha hako inini uchiti inini handidi nezvezvo zvokuona chiremba pamba pedu bhosi kanoita nen'anga ndikati hona iwewe nyaya iripo iri kunzi munhu wese nekuti chitiko chakaitika nechemunharaunda ndichikutaura kuti inga watonaka vanhu tori mupambo saka wototinetsiba iwe mupambo iwe unofanira kungototsigira chirongwa chipi icho chendichikupindura iwe handiti ndini waitaura naye ukati ndoenda mapurisa ndikakupindura kuti kwese kwaunoda kuenda enda handitika zvese zvemukudza izvo ndiyakutaura kuti kwese kwaunoda kutsika iwe tsika handiti nekuti urongwa huri pamutemo yairipo ndekuti iri bepa rakanyorwa raishera mapuranga nasabhuku riri kudiwa nemunhu wese kana kufonera utungamiri hwemusangano weZANU-PF waitotsigira kuti isusu chiremba nhau yemuno handiti tikutotaura wadzisu tukana patinoitaka tinotozivisa kuti ino chitiko chiri muno kuwanhu wese handiti wakatotsigira kuti ndawauye handiti kanzera ndakatominifoma kana chatina kuminifoma izvi imimi ndimi makatomangaraona kanzera imirai baba andazvinyepera because mataura kuna kanzera akandifonera handiti ndikatomupindura ini aida kutoya kufuko kwati anazotouya futi ndikati kanzera hona chitiko chakabva kuvhireji chikaenda kuna mama chiremba hambouyi muno pasina kuti mambo wati enda ende chitiko chikakamadzika kana nesu zviri chitiko zvoti hatisati azoona munyamajira muno handiti kanzera kati hora iti ndazvinzwa achibva aregera kuya kufuko aikutora kuti maripota iye kanzera anopindira papi unoenda kuna kanzera panyaya dzeumambo achiti maripota undodii ndikatomubvarisa ndinini dai mati ungwe ushungu point of correction kanzera akanga asingauyi ku4 auya ku3 hatina basa nekanzera handada kuti ndigadzirisa hatina nebasa rese zvazvinotibatsira kuti kanzera tichi inhau yeumambo haisika inhau yepolitics kana kuti yechi nezveumambo saka makanzera haatibatsiri kana vatungamiri vechechi haatibatsiri nekuti nezveumambo chakamira chingoripo ndechekuti varume ava havarespondi kune zveumambo havadi zvese zvavari kutaura sichiripo ndechekuti hamudiba kutongoita zveun'anga mungataura kuti manetswana natsika mutanda izvi ndezvemusha wese kwete kuti kwanhingi nekuti zviri kumakuwa kwemunoiga hama dzenyini maona kwafukunurwa makuti zvenge zvisiri kumba kwedu zvenge zvisiri kwewavo imimi matocheva mukati manzwa natsika mutanda zvitoraika panga mukazvinzwa makati ndiyo tsika yavo yaya unogara wachiti awatendiko awa ndizvo mese hamunei nazvo ba saka kudai pachena kuti makatadza nekuti hamuna kushakanzi itai she wangu ndataura kuna mambo kuti nekuda kwemurume uyu inini handichadiba kunzwa chinonzi n'anga because zvandisvibisa mwoyo mukaniona baba wangu is bedridden right now nekuda kwebp yakapinzwa namai wake ari upinduri direct upindure pane bandura kunzisa pasinzisa varuma kuti tanzanza vese vachibvupa kuti vakakadzika nokuti mwana akacheka wakaziva kuti kune ng'anga iri kuuya wakati isati fane kuenda waiti ng'anga yaida kubata ani wakuziva iyo kuti isatendi pasini yanofana kuenda aripati zvakare sabhuku vari kutaura shoko iri inyaya yabva kwamambo ndo watumira munhu ari kudzodza zadunhu kwete sabhuku kana mine nyaya yekuti muri kusora sabhuku munomusora nenzira dzaaita iye kwete dzaitwa namambo nyaya yenyu ndeyekutongoshora mambo direct zvataura namambo izvo hatiiti but imimi regai ndokubvunzei pane vanhu vakauya aungarongani ndichiona list here kuma 50 60 70 somewhere there imimi chete muri 4 ndimi makaramba ani vana chiremba wangu watopedza ndofunga isusu papeperero pamba pedu arinosvika kana ina ndiri because tichabva zvinoita inga mamuti pameeting handiyo meeting yacho hapana taura musi wauya awa hapana list iwe ukatozoenda kwavari uchindokumbira inga watotaura list inotorwa munhu
kulukizira kwete list yenyi imasamuka list bozi wano isoko kwete matari chiremba wainyorwa mwana wakati wakapira mumatari grade 4 wainyorwa babe wakasara 4 ndo zutaura andi wewe utaura pane list rakauya rechikumbiro rakauya kuno kuti village yese iri kudii nobody pakauya palisti about 60% kana kuti about 50% yevanhu vakasaina muvillage kuti tinokumbirawo kuita zvakati inzwa kamuchinda musamhanye list yauya kunzi pane vanhu village totine vanhu 100 80 vosaina kuti tinokumbirawo chiremba kuti auye 20 haina kusaina. Mutemo unenge uchitiyo 80 ndo majority. Saka basa rinoitwa ngariitwe kune munhu wese nekuti majority yabvumira kuti idi zviitwe. Imimi village yenyu ine vanhu vangani? Vanhu ndingatadza kuzoti vangani asi ndo zama kitchen. But rafu kitchen 84 ma kitchen. 84. Pa 84 80 wakauya 4 imimi ndimi ma kitchen 4 aramba kuita. Pawanhu yo warutaura changamira list yo inini ndingatengesa chairman of village andozivi kuti kune tsamba yakanyorwa chiuya kuno waramba wangani kuita palisi variko wakatowanda vasina kuuya uye sabubatsire ndimi waramba wangani wakaramba wanga uri wasina kupinda isi sachipa wasina mbuya ba wanga uri pai asi vamwe vazhinji vakapera kupindawo anozotoka hawo kupinda kuti bao asi vanga uri pai ndimi kafai ndio pane 4 awa iyo karutoa na sapo mambo ndio tutaura kuti iwo wao wanaoiba na deni wakapinda wana matomani bantu vakapinda wakawanda changamire nyaya iri mumushamiro vandikutaura nyaya natsikamutata vandikutaura kuti ndiri kutomba nenyaya n'anga imimi ngei mazounza vanhu 4 hour zvikunzi kunge vamwe vanhu vakawanda tingotibvunzira iwe avo vazhinji vakauya padare handiti vakapera kupinda vazhinji vacho vakapera kupinda asi ava ndio vazinozvimbo inyaya yekuti havana kusvika pomba panyaya yanga yataura kuti munhu wese asvike pachirongwa chiri kuitika avo vanonga vari kuonekera pomba saka vakazivizi mabudhera mambo mari kusauya payanomambo vakauya samadono avari kuwaisana kuti madombo vakatiadresa gambuni achiti ndabva kwamambo ini ndiri ndatodi ndatouya saka nditeerere imesi dainadapawisanangura zvakasanangura kuti handitoda munhu wese pana padombo auye then tiitodhuda chi ka amambo kuona dambudziko riri mumusha avo vari papa naishe zvoreva kutoti mukuona masoko amutaura kuchiti kuna sabhuku akaiswa kuna ishe sabhuku ndewamambo saka pane zvose zvinonga zvichiitika paine ripoti hakuna ripoti yakangoya kuno kuti sabhuku akaunza vanatsika mutanda kuno saka nyaya iripo ngeyekuti paine zvakakanganisa dai mukutokumbira regero kutoti takakanganisa takati musahwande nemunhu webaba nyaya iri paapa imhosva kusaenda pamatare imhosva kusaenda pane zvose zvanga zvataurwa namambo saka izvozvo zvakataurwa namambo nyaya iripo ngeyekutoti dai vakubereka kuti ndakanga ndisipo ndazodai wakauya kuno ndopakazotaurwa nevakanga vari pabhuku right mazouya kuno kuhwanda wamwe vari uko sei ndopavanga vachikubvunza patitapa basa umira kupinda gai ndo nyaya inonga iripo azvidaro zviri nani kukumbira kutoti izvakakanganisika monzwa kutoti mambo anoti kudii pamusoro yechangamiro nyaya yechechi nenyaya yen'anga nenyaya inoitika mumusha ndanisa ndasabhuka ngwasi
ndichibatsirana nababa wacho wapera. Yakauya n'anga yabva nekumatare kunoku pachina yauya kumusha pakaitika nharo nenyaya yemachechi. Ndoda kutaura imambo chokwadi chandakauya tsono. Handiti izvezvi ndinokuita chechi achipenga to. Zvikanzi handei kumba kwake. Pindai mumbomo. Urira bhegi. Bhegi rakatorwa. Changamiro kutaura. Bhegi rekuchechi. Mami nepamphlet. Bible. Hymnbook. Nemabhokweni nezvese zvekuchechi. Makaona mine kachanza kemwana kane kakaiswa tuchutu kakarukirwa chuma kachanza kadaiswa nemuno kachanza kakaiswa maringi. Apa ringi inopenya, apa ringi inenge yemuti. Mumacho makaiswa tuchuma tutsvuku netwechena netublack. Kachanza kemwana kaoma. Zvikanzi kamupikisha. Kamupikisha munhu uyu. Vanhu vese vaimaone uyu. Mufundisi wenyu muri kuita ari kuramba kuenda kuchechi. Akwani kuenda kemunhu mubhegi. Munogara mabhuku. Kuti watyiwe kuti ndozvaonoita vanhu. Kuhwanda nazvo mapindura. Tinozviziva neana haiwa zvinhu zvakazvibata kudai. Yeyo changamire. Nyaya awanga wasanyanya kuti sabhuku ishe. Kuti iwawa sabhuku naishe namambo wanhu wewanhu. Imimi kwamunogara you are too smart ku village. Sabhuku zvezvi zvakutezvi kupushwa newanhu uendawo kuna ishe uya kuno. Imimi hamubati nevamwe. You are too smart kana magara muvillage. Musati makawenga kana kuti makadini ayo. Saka vanhu vandowanowapusha. Saka maunzwa pamberi peamambo kuti why are you too smart? Masuta nyimambo. Masuta. Chekutanga chandokutanga mazondi funga ile nyaya yangu makagara hapo nishiya kunishitaura kuti ndazwa kune nganga yanda ku village 4 muri kuzviyeuka mabvume kuti ndakauya pano. Changapira. Ayo ndatonga nini kuona inini. Aiwa hakuona nini. Alright. Vamwe venyu pano mabvuma here izvo kana waramba. Ataura Robert. Ndingarambe chidzoka akataura kuti ndakati Changamire. Mukabvunza sabhuku. Bvunzai kuti baba vangu kangani kana pamatare awo anasika mutanda. Kana zvokubatirana nevamwe ndezvimwe asi baba vangu ane kana baba wako wane makore mangani? 176 if I'm mistaken. Wane chi? 76 years. Wane 76. Shaka Bible racho rokutaura kana munhu wakapfuura 70 years pamusoro pe 70 years wamubhasera. Saka unoda kuti wasvike kubhira. Saka muri kuti vanofanira kunge vangori pamatare yasaaiwa tikutaura kuti wakastroka wakadii handiti Bible rakuendesera kuBhibheri rotaura kuti kana wasvika 70 years akuenda wamubhasera wamwari handiti. Saka unoda kuti waramba wari mukomana here. Ndiri kutaura pavatauranawo kuti hatisibatirana baba vangu vapinda matare waticheka vanyorana anasika mutanda kandokwana kuita akakati chi5 akanaka zvokubatirana naumwe every time wari kuenda pamatare takazoraizi. Tikarambe tichinetsana nemi ini handioni kana wakachena chiremba haasi kubvisisa mari yekupinda matare handiti. Chiremba haana chakoeka kungoenda mopinda matare wobuda woenda. Chinokukonesa kuti uite ineni handidunye baba against my belief no. Belief yangu kutanga kupindwa pan'anga nekuda kwasabhuku lake ende mbuya dzakanochera kamwana ikoko imbuya dzakanocherera havana kunodzikisa guwa racho kutaura chokwadi pan'anga handipindi ndiri kutaura chokwadi pan'anga nebelief yangu handipindi izvo ndototaura chokwadi kana kune kumwe katingada kuti tisvike idu tinosvika hazvina problem pan'anga handipindi. Saka ururamba zvirikutaurwa namambo hazvina problem pan'anga handipindi handizivi upenyu hweng'anga hatina kuti urikupinda pan'anga tati tiri kundochenura kuti tione kuti ko problem yakabva kupi. Kana vari vanhu vakafukunirwa mwana wavo ngavaite zvemusha wavo zvepamusha pangu inini zvemumusha wedu mambo handifungi kuti this time kuti ndichavirana nazvo because ndaneta tariswa kumwe naauda kuti tisvike pakuti tishatirwe tati kumbotongana zvakanaka. Oi muri makafukunurwa. Kana ndiri ndakafukunurwa ndinonoita zviro zvemusha wangu ndinoita zviro zvemusha wangu muchiramba
mwana anofusiwa netuchembere twapera tuyo akachera magwa kakadare ekuti mukadzi nochera nemagondo warura kudare vanochera woswera kutipinza matare kutipinza mwana iwe waeka iwe wazviona kuti ibwa here yakachera ndio zvaifanira kutsvaka manje wasati waatiri munotiti every time kuti gore negore pinde pang'anga gore negore pinde pang'anga mambo ndifunga kuti zvakanaka paizvo gore negore haripfuuri tisinopiswa pang'anga konge wazoramba gore riri pawanga wachingopinda gore rego taneta nazvo kusvika dai kuti ndiri umwe munhu mwemambo uyu mukomana ndisinokwanisa naiko ndisinokwanisa naiko but inyaku ndiri mukristu mambo kutaura chokwadi saka iwe kuramba zvatiri kutaura munogari inini wauya kutiratidza kuti une masimba mudarika zviri zven'anga handipindi watotota ndichiri pana padzimba kuti ndiva pang'anga handipindi isai cheni uyo muchinda amusaiseliwa tinenda dondo musaisecheni isai cheni tinenda musaiseliwa ndinozi ave akusoro ndinono isai cheni pamusoro imamo chekutanga endiri mwana wanyamombe ndaandichida kubvunza maringe nenyaya yekuti ishe ichokwadi mashoko anoreva kuti wakati it is compulsory kuti munhu wese anga achienda kwachiremba kana kuti wakati no unonga aine problem yake ndiyo unofanira kuti aende ndo mashoko anoda kuti ndizwe kubva kunani kubva kunani ishe inini izvezvo taakuti chiremba ari kuenda chaziya ndofunga takatodaidza village rese tichitowasuma handina wafundira but nekuda kwekunyora uri mutemero wangu wanyorewe kati chiremba ari kuuya kana auya munomu achitaura mashandiro ake zvino akataura mashandiro ake pakadzoka bhero kanenge ka4 kechifa vanhu vachatoiba nekubhero kwacho ndatenda hangu ndodzoka pakuti ichokwadere ishe ini munondiziva maybe amundizivi manga muchimudivi zvenyu vanhu makadzidzani munawo ichokwadere makafona muine mumwe nongo recording iripo muchibvunzwa kuzi nai ishe paishu kana kuti pamhosva iripo tiri kuti imimi munhu wese waisungirirwa mukapindura recording iripo kuti aiyo inini zvinotondishamisawo handina kukusungai because isusu ishu yandakauya nayo yaiwa yekuti foshuwa mwana wakafukunurwa asi handina kuti munhu wese unosungirirwa kuenda kun'anga uraiti yairipode kuti ndiandakabvundira ndirimukomo wenyu muning'ina wangu iripo muning'ina wenyu akandifonera achinditiredheni achiti nyaya inoenda kukoti ndikati chakaita kuti mimi chakaita kuti mimi zvidzi endai pachiremba pakaya court order ine dumbiro remutemo hazvipere panhiri penyipo pavo tingarambe tichipikisana zvekupikisana iwe munyamombe unoramba here kuti aiwa inoise zvataurwa nouyu kuti ati aidini handidi handiti apa ndinonga ndiri kudini handizondisi kuti uite zviri kuita mwanhu wese tione kuti po zviri kunetsa chii ndinofunga pambotaurwa ko ava wese vasina kuenda makadii iwe pamusoro iyi ndinofunga tambotaurwa usikana urubvunza kwazaichidziri mudarika ndinobvunza kuti ko vanhu wese ava vasina hanzi tabvunza imimi hanzi kune wakawanda vasina kuenda ndibatsire uri papa kuti izuzati izutega inini ndodzoka pakuti vane list reiyo vanhu vasina kuenda inini munayo list yacho variyo vasina kuenda aiwa mune list reiyo vanhu vasina kuenda list yekuti yekuziva kuti andimazwa munhu bvunzwa ndovapandinovaminda right sabhuku ndokwatitaura kuti pane mistiki yakaitika pasamwe repabhandura rakuuya wambachita nhasi kusena iyo yekabandura iyo ndiwo zvama amamutakuseni waya bandura vacho vacho vazivitisha tiri kumirira ani wane samoni
Masamune pakaposheka ipo wamo. Ndio yenyewe masamune. Ndio pana munhu wenyewe masamune wa. Wanhu vakapiwa masamoni 5 kuridza nenyuri pana. Saka wamwamu wasina kuende wapi apo wamuzi yakunze kwa wabandura. Bandura chetu Yoza. Ani? Zanga sipo. Anga aripo pakaitika nyaya. Ndokazoya masamune angu yanga sipo. Wakati ndo zanga sipo. Ndi utara zvotendera. Ndo zanga sipo. Ringtone. Rengi chikumba mayo pakapinda. Ini wanwangu wakapinda. Ndi hanzvadzi yangu. Right, pamusoro embwe. Chiremba wai. Right, katicheke izvo mimi munotoona kune vamwe vasina kudii. But kune mimi mitotanga kunzwa kuti tinzwe munoda here kundopinda kana kuti chii wasati wapinda ndowanouya panext week todhira nawo accordingly. Imi munobvuma here kuti haiwa hamudi kundoita zviri kuitawa Mwana wekomuniti yenyu kuti nhau idzi dzibatsirike? Unondibvumirawo here kuvhura bhaibheri? Bhaibheri rine zvese rototaura zvese zvekuuraya, kuti ukatadzirwa uraya rine zvese. You can open any verse rinotaura zvaunoda paunoda kuerenga ndo paunopindurwa. Riri kutaura nezvemasvikiro kuti musapinde mumasvikiro. Masvikiro api? Iwo aita masvikiro awo wana Isaya anga ari chii? Handanga ari masvikiro. Profita aipachiwaro chiiko pero profita. Isaya ranga rine svikiro guru rakaita sana nehanda. Iwo unzi hanzi usaite masvikiro. Wana Isaya anga ari masvikiro mahombe. Icho chinonyanya chinoneka chinhu chekuti hamusori muchitenderedzwa ba. Nyaya iripo ndeyekuti chikonzero chiri kuita kuti munhu pakawana complainant pane chinhu chega chega chinenge chaitika unosungirwa kuti uende undozadzisa zvauri kuda kupomerwa kana zvausiri kuda kupomerwa. Hapana chinombonetsa kuti usunge uchienda. Izvi changamire dare paroda kuendeswa pabhaibheri pesapa kutsvaga kuda kudhirayiwa nekuti kana indakachena hatina isusu tiri vanhu vatema takawanda tikutonze nehama wakawanda vanotonze nehama dzangu tiri kufungidzira kuti uyu ndiye suspect ari kutipedza but mutemo unotaura kuti enda undosvika undocheneswa wobvapo chii chinenge chichinetseka kwete kuti ungaramba kana uchiramba itimitsisatare ndapinda zvechiwai uya watichiita kubvunza ndakubvunza tende paneki wasati wauya tati wari munzira kuuya uyo amusungwa ndichamupa mutombo wake kuti azive kuna mambo. Oda haubvunzi uyo ndichamupa mutombo wake kuti azive kuti kuna mambo because atoshora mambo pamberi apo naziva kuti amuisa cheni. Saka tiri panewe ndiri kuti nini hatitipindura tende. Unoda here kana kuti haudi? Pindura. Unoda here kana kuti haudi? Finish. Mambo izvaizvo tataura tapedza takwenda zvapotaura ishe munyengwa pamusoro. Aiwa ndizvo ndiramuna isu tikubvunza iwewe kuti unoda here kana kuti haudi? Zviri kuita wamwe yes or no? nekuti imi muri kuramba wacho vari kuramba ndimi waroi wekupedzisira. Unorambirei kana uchiziva kuti hapana chawainacho? Unorambirei? Handi unorambirei? Iwo ichechi wavo hazvina kunzi huyai musapinde chechi kana kuti rasai mabhaibheri kana huyai makapfeka mageneni kuti huyai mugare pasi so zvandakaita zvimwe mogara handiti idarireri vanhu wese ndevhireji wese kana muprofiti ouya kana paine munhu akashata aripo anonongwa iyeye
mwechienda hei pasina chababvisa, hamufainiswi, hamaendeswi mustokisi, hazvina jeri, mosikukapoenda shakunosachii chiri kunetsa ndechekuti nyaya dzacho ndakatuma ini kwete zvimwe zvese izvo wanatsika mutanda tinomusunga isusu hatizozii ndati munoda here ndakutana twabva kwandiri musaziya sei ndiri muzvitaura munoda here hamudi here pindurai teni right endani ndogaruka endai kunoumwa Nakasikia matara kanya kamereka. Naona kuenda kule unatanda wotosiwa tu. Saka mire nakandiri kuda kuunzwa kuna isheyo watotaura iwo kuti ndini ndakandiripo pameeting yakataura kuti tatonga kudhara takuenda unoda here haudi here usingadi mochindogara right next matare ngawe tozopedzisira nevavo Robert.